Nawo yenyu mafambire nezvamakazi sezvo murime makafamba isusu tisipo izvo zvavanogona kuuya kusvika nyaya yauya kupi yauya kuno zvagara kudaro kusvika tete adiwo asumuka auya kupi auya kumba. Saka isusu tiri kuti panguva inoyi ivo kana vanga vachida kuchenesa musha vavo vasingazogoni kuchenesa nekuti tete vedu varimo. Saka tiri kuti panguva ino izvo tete vedu vasumuka tinodayira kuti vamwe vasumuka nemhepo yani yavo kana kuri kuchenesa musha vavo vangachenesa havo musha vavo isu tete vedu taadini taanaye. Kana iri mhepo yavakabata ivo tisipo isusu tikazoibatawo tiri kwedu isusu tinogona kuzogadzirawo mwana vedu nekuti saanaye. Ndo opinion yedu zokuti pamwe tingatozofamba navo tichanzwa kuti ivo zvavakanzwa isusu tisiripo. Saka zvainetsa kwavo nezvakakwadza kwavo vakazvinzwa ivo. Saka isi pamwe tete vakupi vako vasumuka nemhepo yani yavo kana mhepo iyoyo yakuurayawo kwedu semaurayiro yaita tochifambawo nemwana wedu togadisa kana pane zvadinyo tanzwa. Saka opinion yedu pari zvino tete taanavo kana pane zvazvinetsawo tinogadzira nokuti mwana taanawo. Masvika mama. Okay. Then the issue yamena yanero tete zvakaenda kasiyana mudziyo. Alright. Pamusoro ichangana tete zvaakauya achisiya imwe midziyo aisunga kudaro. Right. Kutaura kuno kutanga tine urongwa vana baba vachiti izvo nanaamai nini vacho sezvo ivo vari kurwara vanin'ina vavo avo moenda kunotakura midziyo kureva inini nayo nevanin'ina vateta moenda kunotakura midziyo. Saka ishu yedu yainge nhasi musi wesande ndo patanga chita kunotakura midziyo iyoyo tisati tapiwawo dheti rekuti tiri kudiwa kupi tiri kudiwa kudare. Saka zvokutoti zviri kunzi dare rapera nemapedzerero atichaita titori neurongwa hwekundotakura midziyo iyoyo kana nhasi chaiye tinogona kuzviita kuti tinotakura midziyo yechiuya hayo pfumba. Panomwana zvimwe zvekutaura pane here mwana zvimwe zvekutaura pamusoro imambo munandiregerera muzinda unokudzwa wamambo mutasa ndikutaura ndakagara pasi soigara here ndinotenda kwaso handina chimwe chitsva chandichapaxon kambati handina chimwe chitsva chandichataura. Vana madziwa vazukuru vedu shuwa hanzvadzi yedu iyo inokuwadzai ichimumusha wepamadziwa zvino mhutsizo yakabva hayo ndokuti musha wekwamadziwa wachena. Dai uri ukama hwekuti apo nepamwe nekuti tete wedu une wana wakashaimo anozvikuti iwo wachawaramba futi here ipapo hatichazivi uye hatitongi asi tiri kutenda kuti tete wedu taanaye ari mupenyu pamberi pamambo aizvo ndio zvitenda kuti tete wedu taanaye ari mupenyu. Mambo ina handina chekutaura. Kushaya kwangu chekutaura ndokwekuti handina wandakaziva, handina wandinowenga kubva kuna handadzi dzangu newanin'ina wangu nemasirwo andakaitirwa musha nababa. Kuita wozosara uchichengeta musha newe mhuri dzese chiwana ndasingadi zviro zvakafunwa ndokuti kana mai musi wauya kurongedza ndikati mai zvamafunga izvo musha wangu wakutsikwa mandi ndafumuka mai ndafumuka kana mauya kurongedza ndarenda. No, it's why this is not the end of the road. And to do so, this is root cause. Do you know root cause analysis? Can I do the root cause analysis? You try to kuongorora kuti dambudziko chero chero parakatangira kana parikutangira ndepapa. Then kana tariziva dambudziko then todhira nechi dambudziko. Hazvina kureva kuti vana sekuru vavhara chidhoo, havana sekuru havana kuvhara chidhoo, asi vana sekuru vakupai mukana wokuti itai zvese zvamunodi zvamunoda kuti zviite kuti musha wenyu umire zvakadii. Kana imimi wokuti mangwana mazoona kuti aiwa mbuya haandiri anga ririyo chii dambudziko, munokwira kuti bhazi moenda kuna sekuru motaura kuti vana sekuru dambudziko takazodii. Because there's one thing I must go. It is a puzzle that needs to be completed.
mune wana wamainini vari mumusha, wana wababa. And wana they could claim whatever. Chinozivisa baba wow. Until you meet mazviprove kuti havasi wana wani. Handikaona ndino celebration. Tiri kuti isusu hatina kuti pana ane mhosva and hatina kuti pana richi. Asi what we are saying tiri kuti isusu tine dambudziko ratati ngatimufambe nao tori kunda sei. Asi kuti tori dambudziko iri rinokundika sei. Wamuri kuti ndiye honzeri, ndiye muridzi wedambudziko, afundikira mushamiri kana kuti akafundikira mushamiri. Saka chadaura kutora ndechekuti kufundikira kwake dambudziko rapera here kana rapera then it's okay. Asi kana rasina kupera it means kuti handiye dambudziko. Dambudziko muchiri naro mushamani. Then muchikwanisa kutsvaga chii dambudziko sei. Mapona zviri zvoto. Because there's no way maini pangana musha kwake achiya kosiya ngozi musha mwini. Iye aenda musha kwake. It means kana aenda musha kwake aenda nechwani. Saka musha mwini unofanira kusara makachena. And I'm so worried kuti chiremba kana akatoda kucherera musha akaita kucherera sei. Ndomubvunzo angada kuchenura sei. Mai waeni ne rupenga chemsha kuti titaura nasiku mutiana ndisena nasiku tinge tiri pamwe chete kwete kuti mushoputsika kana kuti mai wenzi waenda ndo patati isusu chaipo chaipo. No, it's a problem pairi. Problem ya pairi ndekuti approach yenyu yange wrong. Approach yenyu matoya mwine munongedzo mauya makanongedza kare kuti dambudziko redu ndeiri. Ona kuona zvizvo kuti mauya makanongedza kudhara kuti dambudziko redu nderidi ndeiri. Saka nayatodaro it means kuti kutaurana kwenyu nanasekuru kwakunetsa because pane munhu kudhara ari kuzi ndiye muridzi wechii wedambudziko. Saka munhu chine muridzi wedambudziko chiri dzasiri wemusha wenyu anofanira kuenda kumusha kwake kuti anogadzirirwe kumusha kwake. Kana agadzirirwa kumusha kwake she can always come back. The door is not shut. It's not closed. She can always come back. But this is what we are saying ndekuti ane maruramiro ekugadzisa dambudziko riri pane munhu ndiani. Ndobva taona kuti kumusha kwake kwaakabva ndiko kune maruramiro kuti aite sei wagadzisira. Kana iye mukugadzisa nyaya waona kuti nyaya iyi haichakodzeri kuti tete wadzoke kupi uku, then zvakutogara zvakadii zvakadaro. Asi kana zvadaro pakuda kuzikana kuti wana wakazvara ari mumusha umu ngewani wachaita sei. Because tandoziva inini ngozi inotaura zvainoda pamusoro pewana wayo ainyarara. Saka imi defect yekuti matotaura kuti mai ane ngozi yemumusha zvatoreva kuti nevana vake ndewe ngozi unless proven otherwise.
ona senza itu. Unless proven because right now by disowning my, it means you have also disowned she. Because damuzikoramuri mai rinoafekta nemafutso ake ndochiwani chacho. Because kana atozi mugariri tete akunovakirwa imba kumba kwavo, it means kuti nevana vavo vanoteera futi ikoko, nekuti tete munhu vari kunogarira kumba ndiye mudzi wevana. Ndochisho. Yes, I know kuti chiri kunetsa ndechekuti tabreak a bond ramai newana nechii, but there's no other way nyaya inokwanisa kuita sei kuti isorovhike, because haikwanisi kusorovhika iri mumusha menyu. Imi munokwanisa kusorovha yenyu mumusha mani menyu, iyi inosorovhika mumusha kwani. Saka ndosati kuti the door is not closed. Wakaenda kwana siku unochaita zvachaita wachifamba nehama yavo wachiita zvachaita nehama yavo wari chii pachavo. Kana waona kuti hama yavo iri clean hapana zviripo, wachakuinforma ifu kuti isusu panatsa dzedu hapana chii. Imi at the same time muri kuitawo zvomuri kuita muchakwani kwekuonawo kuti chauraya mwana patractor chii. Was it merely an accident? Kana kuti pane zvakakonzeresa? Because nyaya yenyu yatangira kuti mwana adonha patractor achibva afa. Akakubona ndikuzoona chii, but ini kuziva kwatoita makumbo pamakuwa haisi ngozi. Muona zvizoto ndosanoti nyaya dzenyu ngadziite chii clear. Makumbo pamakuwa zvane uroyi mukati, hazvinei nechii nengozi, hazvinei nechii nengozi. Saka imi muri pega mumusha menyu mune zvinhu tu zvekudii zvekutsvaga. Muda kutsvaga kuti gumbo nderani, ane gumbo iroro anga achiite achidei uyezve akaitei. Harisiri dambudziko ranasekuru iro, because vanasekuru mutoro wavo madini mavapa kare. Iyi yaiye yekutsvaga kuti munhu akatsika paguva ndiya, ende chaakatsikira paguva anga achidei akatorei. pakatangira kuti tifai nekuti mwana adonha patractor, chadonhesa mwana patractor chii ndezvanizvo ndezvezvenyu. saka zvako muri pamumadziro muri muchigara pasi mofamba semhuri kuti mugadzise chii mushauri iye mwana sorry ma stand for Prince Madzima. Prince Madzima. Ngati panyaya yekutaurika muno approach yatakaita sivabereki kuhwana ravo yekuenda kwana sekuru, asi takatuma vadzukuru chiti vadzukuru vanatezara panochativinga mumusha, asi ivo pakasvika vadzukuru sekuru varunzi vakapindura kuti nyaya yamuri kutaura hatikokoni kuti matosvika foni yasvika kudhara kuno totoziva zvinhu zviri kuitika mumusha menyu, saka hatisi kukwanisa kuita sei kuya ikoko. Number 2, inida kuti munhu akaroorwa mumusha handiro toziva kuti kana ari mukadzi anowanda kuti anenge aino kitchen yake nestovhu nechichi, asi ini kuti panagogongwa kwavasinawo kuti batsiro ipapa kuti dambudziko unoziva kuti kumberi kuti waiwa kwavasinawo futi waigara pamba ipapa waigara pamba mumba mani kitchen yawaigara yanga iri yawamwe sister wanona matamtichi idon sister Maunga wakashaika. Well, sister Maunga Maunga sino bidara wakila yangu asina wapi wakiti hiyo
kana bedroom riripo chawanga usina kitchen ndawanga wasina here munhu akangongoriwanise zvitundira mara baba wakatisaitwai vamwanana sekutanganya chii vamwanana maikuru wacho vese vanavo vangwa ine makicheni avo unye chido unopinda ka mumba muna mudara ndaraipinda zvese aipinda chii dzimba dzake dzese mushando wake saka unya chida aigara kupi anga asina kicheni aigara kupi asista akapikirawo zveusista akayatogara pamusha pachinapata saka akabva azofa ndo makange maogara mhai yako mirai sister uya kunamata wobva atopiwa stendi mumushambe yekuti wakakicheni ngeri yekutogara saka sister kana kaya chigara imba iripo yange iri yana yange iri convent yemasista convent yemasista pamushambe baba yenyu yanga ari chii ashoro ane big church yakaita sehoro ine pamusha inechechi zvokuti kana iwo sekura ndochechi owatori bishop yo saka imi murikuedza kutaura here nekuti nenyaya yekuti anga asina kitchen saka anga asingadiwi kana kuti baba aisamupa kitchen nenyaya yekuti aiziva nyaya dzake ndokwamugwena izvozvozvo ndosandabvuma nokuti rinogona kuzoita dambudziko kuti sezvo tisi kuwirirana pakutaurana kwedu hapana chagara nemumwe kuita matare pane ini ndikutaura kuti handikaimo mamune masista mamune stove stove yasistera iye anga asina stove stovhu yavo takatoisa parutivi iyi wangaite stovhu yavo iriko takatora zvishoma zvacho ndozvazvozoda undotorwa ndowakaongedza ndi mwana wacho handiri muning'ina stovhu yavo kwainayo havana kubika stovhu yasisa mauka so murikona nyaya imambiri akamura kuti awototi stove yakakainayo ende maanga achibikira nebhokabati yakaita ripe ndiani yake nababa awasabikira mubhedhu waisabikira mubhedhu wesazii waisabikira mubhedhu webika mumasista asi bedhu rakamaina bedhu murakanga ore saka chechi yaya izvozvo chechi iripo pamusha dati yaya baba zvewako avo vakasiyiwa vari bishop pamusoro mambo chimupindirezvo ndokubvunzaisatimupirirezvomukudaro ndabvunza kuti chechi zvo baba akafa aamuridzwe chechi ndiani ndo zvandiri kuti navo ava sekuru vakasiyiwa vari bishop vagadzwa bishop nababa chandopedza kutaura nyaya chii iye nhasi iona pana bishop izvei zvandopedza kutaura nyaya ndopedza kutaura nyaya yaona chii kuti papaine chii panzvimbo pakavakwa chechi apa ilendi yemunhu muridzi welendi iyi pakavakwa chechi ndiani ndiani ndosandoti kana ari madziwa ka it means kuti haasi bishop madziwa wacho ndiani muridzi wechechi baba yemwana akasheka moses ndiani moses munena wangu moses ndimunina wenyu ndiye muridzi wechechi ndiani saka it means kuti muridzi wechechi ndiye muridzi weimba yamasista uyu mwana akamuningira haangave amuzopindura mubvunza ida kuti ubatsirei kubvunza kuti pane maassets akasiyiwa echechi ndi baba wenyu ari bishop ndiye saka muridzi wemaassets iwawo as we speak right now ndiani uri mumoziwa mukadzi wacho ndiye ataura
anenge ari bishop idzi anenge ari mudzidzisi wechechi iri kana bishop atova mushandi wechechi mushandi kutungamira basi unotungamira chechi asi muridzi faunda ndiye kakari saka chechi yenyu zvinhu zvacho ndiyani ndizvo zvandikuti ndiye mbozani ine masection ohone ndio bishop waliko asi overall wanga vari kutungamira basi ndio vakasiyiwa vari bishop. Anyway, it's okay. Because ndezvokuti hakuna chechi isina muridzi. And kumapostoli chikaJohana Marani, Taguta akafa. Asi Taguta afa, akaita take over chechi ndiseni nemuro. Ndizvo zvandinomuziva kuti uyenyimi pakafa baba akaita take over chechi ndiani? Moses. So what it means now is what Moses is with it. What shall we do? Those are so. So I need to go to Batara and Bob. This is what ngati separate zvinhu zvechechi nezvinhu zvemhuri kokuya zvinhu zvemusha zvinhu zvakasiyana because imimi ukadakubatanidza kuti zvinhu zvechechi nemusha nechii one muchaita futi problem pamberi because muchatanga kurwira chechi muchatanga kurwira imba iyo yasister because already kutobva kutora pamaita matotaridza kuti mukadzi uyo angangogara ake asi imba yanga isiya imba ndechechi asi imba yake bedroom rake izvo zviri kugara handina munhu akugara kuwana wake wari asi wamati vatana hapana wakomana saka sei wakomana wasi kugara mamai vana vane mastate zvovaine mastate vana mai vari kuvanouya kuzogara kuna mai vanorima minda yairi mwana mai vachirima wese vo ndakati mai zvokuti vamweni vapo baba vafa muna famunofana kuenda munokumbira pekurima minda yamai mana baba kana munongosvisa sai ukuda zvinhu ko dzimba dzaana mai wakafa wamwe 4 dzimba dzavo dzokugara nayo hadzina ndikuti vana kana kuti vari kuvanouya anhu amatongo. So something is not right. Something is not right. Something is not right. How come you tell me baba akafa imba yavhati lokuenda matongo asi une vana uyaofa futi uyu dzimba dzolokwa dzimba dzofa uyaofa futi dzimba dzolokwa uyaofa no something is not right. Pane zvekuti unotaura yes taura ichokwadi pane something chamusi kutaura pamuri iyi yekwamadziwo akatishaishira zvikuru ndisekuru mudziyo musha akaita zvake muti wande wati zvikuda kufukidzira nyaya dzake dzayasai saizoti awana tese yangojungwa nepandombo nyaya tisina nyazoziva nyaya dzekufamba sei zvaiwatisirwa nani nemudziyo musha kudhara zvafana nenyaya yetutaura iwe yamai yambuya wangu warudziwa akasimba vachienda kumusha kwavo nyaya iyoyo musava yambuya pamusha yakatsanangurwa tese tatichipo newana wambuya wangu waripo futi munzwisana wachitsanangurwa chikwati no panapa pane mhepo iripo yemumusha yengozi yakatsanangurwa kuti wavananga asipo wakataura wega wakabudisa musoro wachiyema titi waripo vachizano zvinopera vachina nyaya itoiziwa mumusha boni wasina kuya panapa wari warari wakatozvibukira kuti nyaya takamboinzwa futi nyaya iyoyo asi chanyanya kutirwadza isu ndechekuti ivo sekuru muziyo musha mwana wangu mwana mukuru ndio baba wangu vari panapa ndizvo haunobva wataura chokwadi pane nyaya dzawaidini dzawaita nyaya kicheni inotaura nyaya kicheni asi kuti mbuya wangu wasina kicheni shuwa mbuya wangu wasina kicheni mumusha kicheni yakatanga kugara watitanga kugara mubheti rehema remiti yange riripo pari pachechi ipapo paibatsirwa vanhu vakawandisa
wachigaremo kubva wazobvapo vakakai mukicheni pasiri pebhedire mai isati akuratuma kuti pamwe ndiyawo kuti azoka izvo kuti yangesiyani kuti yangesiyawo saka nyaya yekutaura nemuningira uye kuti pamba pavanga vasina kicheni kana stovhu yakatikurwa yapapi hatizvati stovhu yakatikurwa yapiswa mukicheni mupi ichiiswa papi kana dambudzika rikazoya mangwana kuti baba rikuti lese mbuya wafa wari mumusha nhasi mangwana wana siku vachada kuti goge mumba menu toda kumba yedu semana vedu zvinova imba ipi ndomira pichana watiwe wedambudziko mumushe mumomora richitoziva saka wai kuzonongedza nyachideo indeti dambudziko iyoyo rengozi rari kuzikanwa mumusha wai kuda kuzonongedza nyachideo hatina kunongedza kuti takanongedzera apa usekuru wakagara pavo wataurika kuti nyachide uye lazibone yababa right ndiyo irikunzi ndiyo yakukonzeresa chii ndinokapizvaipa vanhu vainyachideda kuti nyatsopanzwisisa pakafa munin'ina wangu ini nekuti akakonzeresa kuti nyaya dzese dzitange kuvhurika ndini pakafa munin'ina wangu akatsika notrakta bvakwara akatsika pakuzinedzi ndizvo vaenda kumuchari kumusha tikati tira kutogezesa mwana kumuchari hapana munhu zvamara hapadini hapana kugeza mwana muchari kati nefana kuti togeza mwana kuti ndokugeza ndega munin'ina wangu vazonzi mari yaonekwa kuti yagezwa muchari vataenda nefana kuti aina kutora body concert pabody view ndikatamateka ndikataurwa body yefana waisi kudini aisikuita body view akwana vakadzika saka zvakazoita zvizobude pagopo fuling day kuti zvaitika asi iri nhau yefamba yauda kuitira yanyachide patakabva ikoko irakuda kutanga kufamba fesikepe tangatanga kufamba munhu atakafambira indanisipo netadzoka kuda awangu ari kuona baba nevamwe vese vakataurirwa kuti no pana nyachide aripo pane zvaakatora zvaishandisa baba zveupfumi hwababa munzwisaka akatora chinhu icho akapa mwana wake mukomana zvakatsanangwa musha uripo munzwisa saka shumu dziri kuita wanin'ina wese avo newanin'ina wangu wese ndiri mukomana mukuru kuwa nin'ina wacho wese ishungu dzese dziri kuita idzi ngedzekuti wari kuziva zvawakanipa zvishoma izvo zvakadini zvawakazi ndipo neshungu dzechi zvitibuko zvikude pachena ukonamira zvamakuchitaura manje akaona zvozvandakura ndozviro zvamakuchitaura akaona muri kuona izvi nyaya yamakutora izvi yakasiyana nenyaya yataswera tikutendera kozi nyaya yatatokutendera nezvayo yanga iri kuzi mai vanechimusha kwani iyozvi zviyo wakutaura kuti aiwa mai varuzi vakatora zvinhu zvaisenzeswa nababa zveupfumi ndokubva apa mwana wake kuti is now a different story altogether. ndovarikubira nyaya yachideva ndoyekutanga yechitu saka which means izvozvo so it means kuti nyaya isiri kuti mai akauya nengozi asi mai akanotora zvinhu zvemuridzi okuchishandisa kuti anoona ndozvanoedza kutaura kuti ngataura nechokwadi yechitu iyi yachachidedi yapera yechitu patakaenda kunyazura ndo pakatsanangurwa musha wese watsanangurwa wakadzi wenyu wese asiri wemumusha ngwawe mumusha tovavhenilondoro kwachena weri semusha mukuru isusu vatatu kudisaida onitokatimutaurautine mai hazvigona nasekuru wadini wasipo muromo wakatomutaura darisatatokuita semusha watamuta isusu tiri musha mukuru tino wakadzi wedu ari mumusha imomo uyani mukadzi wani mukadzi saka tikati wana sitezvara wese wauye waungani semusha mukuru adini ndio disina takapa semhuri yekumadziwa tikati wana mai musha muno wakazara kadaiza wani mukwasha tezvarauzara saka rimboite zvepanapa tinzorinyachouda tozotiburisa rimwe chete kataburisa resauti pane zvadii zvataura ndo zvakaita kuti mbuya watsanangurirwa nyaya dzaona sikuwani wasipo ende kuti nyaya dzacho hadzina kutsanangurirwa wava kuti nyaya dzenyu pane mweya uripo wengozi urimusha upa munhu mweya uri kuti titsanangure zvinoita mberi achatsanangure zvinoita mberi tudaya kumusha kwana sekuru saka ndiwo wamadziwa ndakusiya dare iro kuti mimi mutume munhu iri kwana sekuru nasekuru munhu tiwatsanangure dare iroro kana tautsanangura dare iroro kana madzibisana nasekuru semweya uripo wengozi tobatsirana imi madziwa na kambati kamawirirana mweya utoubvisa todzisira musha makambati mana sekuru kana tadzisa musha makambati madziwa kana kambati kuti mouwirirana musimidza mweya yomuri pamwe chete wodzoka kupi ndozvazvakaitaura nambuya wakati wakavemusha ndo pane nyaya saka
munhu akaenda kunana sekuru anotsanura radini zvakakwana nyanga iri penge kuti tibatsirane zvakanaka tifambisane zvakanaka sekuru kwadaidini kwataita pane gudo ndokugudwa wangu ndanokumbira kuti wana wamai iwo wakutara pane dambudziko raunongosangana naro noziva kuti kana munhu kaanengozi hazvina afekta kuti ni wana pane dambudziko raurosangana naro mwana wake chocho wakabiri wani munhu we pindurai mubvunzo pane zvirumunetsa here hapana inini root cause yezvinhu zvese yataurwa nemukoma. Mukomana ataura kuti wakuru wedu vana sekuru vadzidziro mushando wakakanganisa zviro waisvisa tunhu twavo wachiita tunhu twani ndobva aenda ukazotaura kuti H2 kuti kwatakafamba kwakazi mai nenyaya kuti ndiye Nyachide ndiye akasirwa zvinhu zvaishandiswa nababa zveupfumi ndobva azvitora ndobva anopa mwana wake. Ndopane nyaya ipapa izvo unodaidza wana sekuru kuti kwana sekuru kude ngozi kana isapiro chiri chiri mumusha menyu mamadziwa chiri chiri mumusha menyu panga icho chiro chababa wenyu cheupfumi chaishandisa chiri patakafamba munhu wachakanongedzwa akati mwana wambuya iwawo haako panapa avanzi ane tsvimbo yainayo nebanga ndozvo zvakabatwa zviri tubhari iye ndopakazotaura ndopakazopinzwa nyaya yake yambuya chinzi iwewe nambuya uruwai patakafamba saka ndingaona iyanduka saka wana tezvaraurukwana pano chiro ngechenyu imi vana vadziva pakatsanangura mbuya kwatakaenda wakauya mumusha watsanangura musha medu kumadziva wakatsanangura no pana mbuya wapedza kutsanangura matare emusha watsanangura pana mbuya waripo nhasi ngauya robva wauya bvawaga pamberi pawana waniso waripo wakwazi kuita waniso wakatarisa vati pamuri pane mweya ngozi wechikwambo wesada ndinoova musha menyu munozviziva wadonza mutsodzi wechichema ndandiripo kubva wazoguma wachiti sorry ndasalinda wakabvuma zvazipa wamini ndowaidini ndowaliziva zvinhu zvakaita wachitonzi nambuya asi imimi muti wanganyaya iwani asi nyaya ingani iyi kuti imimi yenyu vana madziva yeurombwa womusha menyu mune urombwa menyu musha mune urombwa wamunoziva ukuwo kana pezve kuona zvana sekuru ndezvimwewo asi menyu macho hamuna kuchena because kana muine banga netsvimbo hazvidziwo katezaraka ndizvo musha menyu mune banga wati shamwari wati banga nei netsvimbo ndezvomusha mani mamadziva handizvo kana tezvaraka vana tezvara vabvuma vakatora mwana wavo wana saka imimi baba imimi patsvimbo mhakudii baba bambo hazi tsvimbo nepakatwa tiita wandavafana tsvimbo iripo ine mwana ine mwana tsvimbo yakazi ngei akati ndakatora matsanangura akaita achiti apiwa tsvimbo akataura ega nemuromo wake achibvunzwa zvanzi inini semunhu aifamba chifamba chivhima ndapiwa tsvimbo napapa tsvimbo ke kufambisa usiku uchifamba ndo matsanangura akaita akabvunzwa kuti iri kupi nambuya zvanzi ndakasiya kwamutake achinzi yakasvipa tsvimbo iyo
Tsvimbo yekutaurwa pakafa sekuru, tsvimbo rakaitsvaga ngesha, tsvimbo yakabvunzwa tsvimbo iyo. Sekuru wachida kunzwa aine netsvimbo dzawo, tsvimbo iyo haina kuwanika pakafa sekuru. Tsvimbo iyo yakabatwa ndo tsvimbo yatakatsvaga pakafa sekuru haina kuwanika. Ende ndo tsvimbo inonzi yakatsvukaruka. Tsvimbo iyo haina kuwanika zvinhu zvese. Kuvanava achabati ndakatizama kutaura naye pafoni akaguma andibhuloka pafoni. Mukoma, ni nani? Almasi, makambotaura nenyaya nezvedare rino. Akati chii? Asi? Akandikudzoka kubasa. Akandikudzoka kubasa. Saine message wana madziwa. Ende mogari pasi sama madziwa. Nese, ndipedze nyaya yacho. Muone komuri clean. Ndakati kutoresai pese makasvika. Pamatakautaura nyaya ipese hamuna kungotaura nezvetsvimbo kana chimwe. Hamuna makangoti kuna mainini ka. Handisi. But imi munoziva kuti musha penyu kune zvirimo zvamunotoziva. Zvakazi zvine rume. Unoziva unotaura. Chinhu ndinotaura chokwadi bana. Vatsanangurwa wakaitwa zvinhu. Vanhu vari kushanda warwaini. Vanhu vari kushanda maine mwana pazvinhu izvi. Vari kushandisa warwaini. Ndo matauro akaitwa zvinhu. Vari kushandisa warwaini zvinhu izvi. Maine chii? Nemwana wakatora mwana mukomana wakamutaurira zvisingazikanwi nevamwe vana. Ndo tsanangudzo dzakabatwa ipapo. Zvikataurwa ipapo. Mwana une mari. Hapana munhu anoziva zvemumwe. Ndoko ndakakutaisa kudai. Ndokwanisa kutoona kuti hauna kufinidza. I can make that judgment. I don't see how to make I say I can make that judgment. You would we ask you for that what they will do. No matter what that. I was like a shot. Just a little bit morning. Mufada will. This is the problem. Kumbira imi mwana madziva endai muite zvamboda zvokumusha menyu. Vana sekuru ndandokumbira kuti mai adaise mukoro auye mubvunzo womuzukuru namai wake pamwe chete kuti nyaya dzekutaura dzichimbo nechivadzidzira ine ti ndikada kuti tinobatsira kana zvakadaro tinodii tobatsira because kana mutukuru ainazvo mutukuru afana kuzokucha kwake in this case mukuru kumhuri ndii saka tsvimbo inenge yauya pamo muzoziva zvichita nayo tsvimbo kuita uye nayasongerwa patichauya pano patichauya pano uye nenzvimbo inofana kuirongedza nachireba unoirongedza saka ndosaka ndatika imi semukuru ndimi muchadhairika ndikuendai mugara inyaya mudzipa mubhedhumu inyaya zvekuti ndimi muchachiziva kuti tsvimbo iyi kana chiremba chiibata vainouya chiremba waibata woita zvimwe mawira nasemhuri mwete asi nechikumbiro changu chacho kuti vana semhuri maybe ndiko tisaimwa tiite way forward daidzai mukurunga weku daizai mai ngadaite muzukuru so that was create accusation yekuti mai nemuzukuru ndowane zvinhu zvavakushandisa zviri kuti munhu wepamadziva asakadzikana ndizvere sei pamusoro imamo ichokwadi kusvika kutanga kwaita nyaya nemafambiro akaitwa vana madziva mushure mekufirwa Patson Kambati wafirwa watsvaga chikonzero chekuti chii wakabata mwana vedu isisu kuti ndiye honzeri uye ndiye mharadzi
izvi wafamba kudaro hawana kumbotitaurirawo kuti musha medu munomwana hamuna kumira zvakanaka. Wana sekuru tiri kupinda musango, pamwe pane chinozomuka, hawana kudaro. Wazobata mwana wedu isisu saizvozvo, wakatuma munhu wanhu wakauya wachitsanangudza kuti mambo regai nditaura, wachitsanangudza kuti takafirwa nemwana pfungwa dzikaramba kuramba. Takafamba musango tikabva taona honze ane mwana wenyu anombokatotsanangudza kuti ane urwere huri pari hunouraya. Ndowana wakauya musha kwedu isusu ndokuti aiwa zvakabvira kunaka. Madziva ndimukwambo wedu, ngaatibate ruoko mukadzi wake ouya pano mukati memusha uno. Wana baba weye, handina kuziva inini kuti ndizvozvo zvakaita. Apa mwana wenyu uyu wakuisa musha wangu mukuti. Saka ndakusiya pano kana kuti ngatifambe tese. Tikati zvakanaka, takataurira uyiwawo. Takamirirana nhasi kusvika nhasi ngotapanzana ukama kuti pane madziva uchauya. Mwana auya musha kuti ndadzoka wana baba uremu hwemadziva namanzi zvandiremera takatambira semwana. Ndifunga kuti madziva achatera denga achibudiwa musha kwamadziva. Madziva uchatera kuti mudzimai wangu nai wakasvika here kana kufona bedzi kuti wakasvika here hazvina kuitwa kusvika taonana nhasi uno. Hazvinei ndo zvazvinoita, hakuna chinhu chisingaperi. Mwana taanaye mumusha haachinei nechekuita nekwamadziva. Haachinei nekuti neukama kuti hapachina. Saka handisi kuziva mambo kuti izvo isisu tidaidzire futi tisina ukama nekwana kwamadziva tingaodaidzire. Patinobatsira kunzi mai nemwana ndo wanoshandidzana kuti chinhu chidii chiri kushaisha ichi. Saka ini tikati isusu nenyaya yekuti mai wakabva kwani kwamadziva hatichadudzwa nezvekwamadziva, asi mwana akaonde kwamadziva ari muzukuru wenyu, asi ari implicated munyaya dzedzidira kwamadziva. Saka kuti ngatichibatsirane ini mwana sekuru, hatikuti ndimi kuita process, asi kuti mai nemwana toda kuti imi muzwewo chete, mai nemwana wachitaurirana nenyaya iyoyi kuti imi muzive mujekerwe chaizvo nenyaya yekuti nyaya iri kungonetsa pahama yenyu chii. Mambo, misuwo yedu yakazangwa. Dai kuri kutaura zvipi nezvipi, tiriyo kumba kwedu kwahondi. Tiriyo. Awanenge wauya tokera pasi totaura. Tiriyo kumba. Right, thank you. Imwana maziwa. Chita yekuti murombe tinoenda zviri proper. Zviri proper, motedza the correct channel. Noti zvekungwara-ngwara zvamuda. Tisatume zviro zvikuru makambotume. Tisatume vanhu makatuma kuti waya babhuzi ndiwo vari kukanganisira. Dendesai vanhu chaivo vada kuti tizive nyaya kuti nyaya iite sei ivharika. Nyaya inofanira kuvharika. Hazvinaki kuti mai aguma kubara wosiya musha wake agura kubara nenyaya yekwasaugadzirisa. Ukadzinga mai mumusha newana wadzinga atikuda izvo vana sekuru wataura tikaisika takaine zviripo uyai imi baba rongai nemwana, mai urongawo nemwana, musangana kumba kwana sekuru nyaya yotaurwese muri pobuda chii pobuda solution nyaya dzigadzisike so that musarambe muri kufungirana senge zvamuita sei zvamukuita mazuva here samadziva vana sekuru vati ndo ichi ndo izvinopenga uye tikadzise chii ende masura chigumbu chino sezvara wenyu muna kutenda gadzirei kuti muzivo kuti uriyo here vaine zvichazotaura sekuru wenyu musapokanira. Kana mazofunga kuti muri kuda ine independent person asiri kwamakamboenda
can always come back. Tokupayawo munhu kwasakubatsira nekutaura chokwadi. Chisiri chekuti uyu akazodai wakazoita ndekuseri because todzizive chokwadi ndokuti kwasakubatsira zvakanaka. Saka ndichoti taurika kuti mai wachitizvo ndabuda zvichabuda musarudzo yezvichabuda kana patichafamba kuti tinge tinoti sei famba zvinhu zvakaitika izvo zvitaura vana sekuru vachitizvo zvamuchataura vana sekuru pamuchaenda kwana sekuru nezvamuchaona pamuchaita nemwana aripo sedza ndo zvichati mai achabva yaenda forever kana kuti mai achadzokuma kwake. Dai kuri kuti mambo pamusoro dai kuri kuti mambo kutanga kwenyonzenzesi yakaitika tapurudzwa mayesu kundiyo zvinhu zvitanazvo izvi takuona takatanga ipapo ndima yedu kubva taubate pamwe chete zvino ishanyanga ngechoti ndima yacho yatagirwa pano padare ndima yacho yatagirwa pano padare anoitsoke ngatitambe zvakanaka togadzise chinhu